Hi guys, the most trending issue in showbiz today is what happened in Kariba, where Macheso, Freeman, Chill Sports were performing. There was an incident which captured the minds and the hearts of many showbiz lovers around the country and even beyond. There was a guy who was seen being attacked on stage by bouncers, and I had to track down the guy, and I've got him here. Mukomana, zvakaitika. Aiwa mushi. Pane varuda kunyatsoziva kuti iwe unoitwani uye chii chakaitika kushow kwaFreeman. Ini ndinonzi Vanboy Real Galis. Ndirifanira Freeman zvekudaro. Ndiye munhu ndakakura ndichiteerera ndichinzwa ene ndinomufarira. Day iroro ranga riri first time yangu kuenda kushow yake. Saka ndaitoshuvira kumuona muupenyu hwangu. Saka ndakanzwa kufara, makwiriro andakaita pastage zvakashamisa vakawanda. Asi ndanga ndine mufaro wakawanda asi vanhu havana kuzviona. Ndakasvika ndichihaga artist yandinofarira, ndanga ndine mari yanga ndinayo muhomwe asi handina kuzokwanisa kumupa mari iyoyo nemakanganisiro andakazoitwa. Ndanga ndisingazivi kuti nyaya yacho ndokwainozosvika. Wakakanganiswa kusvika papi? Because takaona vakomana vachichora munhu. Chii chakanyatsoitika iwewo? Vakomana chipedza kuhaga artist wandinofarira, vakomana vakandirova, vakandibadza face chichi, ndobva vandibatira. Ndakada kuona ndatomboona pane vanga riri panapa. Chii chakakukuwadza? Fight yemabouncers. Yemabouncers, yeah. Alright. Iko zvinezvi uri kunzwa sei after that incident? Pain, une pain uri kunzwa marwadzo and stuff? Yeah, marwadzo aripo. Wati waenda kuchipatara kumbonoonekwa kuti zvakamira sei? Yeah, ndo nyaya yacho yatiri kufambira. Alright. Yeah. Pane vaiorganiza show. Pane here vakakwanisa kukurukura newe maringe nemabatirwo aukaita waratidza kufarira artist wako waunonyanyofarira? Yeah. Ndinotenda ma-securities. Varidzi vema-securities anga ariko. Havana kuratidza kuzvidefenda, vakabvuma kuti vakakanganisa. Vakandikumbira ruregerero. Zvinokudzwa. Then naAFreeman HKD Boss akaratidza kubatikana nezvakaitika kufani rake. Saka zvandakafarira pana Freeman HKD Boss neutungamiriri hwake vakandikoka kuHarare album launch yake. Ndichange ndiri kumaGalis family. Man of the moment is going to be part of the album launch ya Freeman. Iri kuitwa this weekend. Uruenda rini kuHarare? Friday anenge ari muHarare. Mukomana vaya vanga vachifona vachibvunza mukomana akakuwara zvakamira sei. Ndichada kuti upe namba yako. Kune vanogona kunge varuda kukubata, pane vaikutsvaga painternet vakawanda. Unogona kushedzera namba yako, varuda kungonzwa kuti chii chakaitika, mapapi, pane vaidawo kuti aiwa toda kumutengerawo drink akaratidza kufara akazobatwa rafu. Unogona kushedzera namba yako kune vari kuida. Munondibata panamba idzi 07833119555. Dzokorodza namba. Ndichadzokorodza zvekare 07833119555. Okay. Speaking on behalf of the Kariba community and those that love showbiz, I would like to applaud all the people involved. The security company has come forth to say what the guys did was wrong, and they've asked for forgiveness from the guy who was affected. Freeman himself got to call the guy to apologize, and then the show organizer, Mr. Molai, also came forth to say what happened is not what he had planned, and they all apologized for what happened. But for those that love showbiz, Kariba remains your place. Feel free to come whenever your favorite artist is performing in Kariba. This was just a learning curve, and we look forward to more shows. But at least we are happy. He's okay, and we look forward to more. Atimire kusimbisa Freeman HKD. Freeman HKD. Nema bouncer and what HKD for life. HKD family. Freeman, yeah. Big up to you and everyone else who is involved. Thank you, guys.